Hello muri Zimbabwe, salibonani ibizo lami ku-DJ Spark Zimbabwe ndiri pachivhitivhiti chiri health. Muzora nhasi ndiri kuchechi kwaProfet kudakwashe Jose kwetwa iko ku-Victoria's Family International. Pada ndimbotaura nevanhu nokuda kwematestimony akasiyana-siyana avari kusangana nawo. Tiri paweekend yeEaster inova iyo weekend yatiri tichipemberera kufa nekumuka kwaJesu Kristu achitifira isusu. Saka ndangodecidawo saDJ Sparks ITV team no atimende kuchechi kwaProfet kudakwashe Jose timbotaurawo nemhuri yeZimbabwe timbonzwawo zvavari kuitirwa naMwari kunoku kuVictoria's. Saka guys ndapiwa katende kandina kupara kanenge ndichiitira matestimony kuratidza. Saka kunoku ndichiitira kunoku ndichiitira munomu nhasi mazimota kune mene takanoitira chi munomu kapayapayaizira. Saka nechituma mupana wangu achoti zvatakuita panapa muri Zimbabwe tichingopika takuti takapinda muchechi madiri mupana wangu anongosvika unosimudza munhu oya napanapa madiri totanga kutaura naye ndositele lipatana David tongosvika tokuita tongotora munhu chero pika randomuni totora munhu toya naye muno tonzwa kuti ari seiwo testimony ainaye anokwanisa kutaura pazimu yaneti ITV ndeipi zematestimony andati ndiuye nawo panapa zimu yati ITV timboshewo nemhuri yeZimbabwe. Zvinodaro paina uyo nauyo ane dambudziko raina anga kulusa hope asi akanzwawo mumwe munhu anga ane dambudziko abatsirwa anokwanisa kuwana courage yekuti aiwa maya rimwe zuva zvake zvinoita sezvinoita. Saka panapa ndina baba wandinawo vana nditaure nawo. Makadizvoni baba? Tofara makadiwa hii. Aiwa isusu tinofara. Baba mukwanda kudaidza isu kuti timbotaurawo nemi mumbodzowana kuti munonzani uyezve dambudziko renyu ranga riri chii? Tinotenda. Inini ndinoitwa Gabriel Mgomeri. Alright. Ndinobva kuMasvingo Bhikicha. Alright. Silvera 10 off. Alright. Dambudziko rangu rakatanga 2013. Alright. Ndine vana 4 asi panguva yose yandakaita vana 4 after vana 4 ndobva ndakatanga kuti mwiri wangu nomuzima wangu kuti asingachawirirani mumba mupabonde papa simusina zvichaitika. Alright. Ndiri mukadzi ndatova mukadziwo ndiri munhurume handa kuziva kuti zvakafamba pasei kuda sevarume kuda pandakambobudawo kunze kuda mukadzi wandandinaye kunze kana kuti mumusha imomo munhu umbofarisawo pamuda pane zvakaitika aibva andisunga. Saka mushure mokunge andisunga mukadzi wangu womumba chaita asingachanzwisani. Saka pakazouya tsano vari kuUK ndo vakazokwanisa kundidharekita kuna baba kuna Prophet kudakwashe Jose. Mushure mokunge vatoona kuti mumba mayazvanzi yavo hamuna mugare vaibva vanditi vanditumira mari last week but 1 akati Mukwasha imboinda kumba kwangu kwavane imba munotoni. Akati Mukwasha imboinda kumba kwangu mozotorana moenda kuna 4th kuna anonzi mababajo Prophet Jose vanogona kubatsira dambudziko rako ramunogara muchinetsana nomukadzi. Saka last Sunday ndakauya takakundikana kuona Prophet vachibva vanditi kune 1-on-1 on Tuesday. Saka last Tuesday ndakanga ndiri ku 1-on-1 nababa Jose ndopa ndakarodetsera dambudziko rangu vakandibata musoro vakabata mudumbu vachibva vati zvose zvapera musitarashi. Saka ini ndinge ndadzokera uko ndichitongobvapo ndakaona kuti pane machanges anga autotanga ukapea ipapo. Saka ndinovimba kuti kune vose vanomatambudziko akafanana neiwawa baba Prophet Jose vanomakunda. Ndamukudzosera kumashure mbijana. Ndamukuudza kuti zvakatanga sei? Zvakatanga mabva kwamabva here kana kuti makazviona sei kuti no nhengo yangu haisisina simba? Zvakatotanga musoro mokunge inini ndingati zvakatanga ndichiri kuBotswana pandauya ndichishanda. Mudzimai wauya kubva kumusha aibva auya kwandaishanda kuBotswana. Ndipo ndakatanga kuona kuti
uyu munoziva kuti kana uchivimbwa nomukadzi uri kunzvimbo iri kure panofanira kunge pachitova nomufaro wakanyanya panyaya dzebonde. But papasina mufaro because papasina kuti tasangana. Uye mukadzi wakatodemba achanga abvira kumusha achiuya Botswana. Saka ndo pandakatanga kuona kuti pane zvinhu zviri kuitika. Saka mushure mokunge ndikambomira Botswana ikoko kuno kumusha ndikauya ndikapinda mun'anga dzipi nedzipi ndichizama kuti dambudziko ringadai rakapfuura bati rakakundikana. Ndinoda kubvunza zviri kuti ko pamaenda kunze uko yainosimuka here kana in fact inini mushure mokunge ndaziva kuti zvandiri kuita zvakashata, zvandaita zvakashata, chero kumba uko ndakabva ndasiyana nezvekuda kubuda futi kunze. Ndine chinangwa chokuti inini hangu kutaura chokwadi mhuri yangu ndoida. Mhuri yangu inini ndoita zvachose mhuri yangu ndoida. Saka inini ndakabva ndaona kuti zvandiri kuita izvi zvinhu zvakatoshata, handina kuzomboda zvekubuda kunze. Saka kuti ndizotesta kuti ndiri kunze uku zvinoita here kana ndadzokera kumba zvinoita here, handina kuzomboda kuzvitesta. Asi munofungira kuti zvoni dambudziko rakauya through magadzirwa kana negirlfriend handiti? Ndokufungira kwangu kuti otherwise igirlfriend yandakanga ndinayo yandakambotora kumba ikoko indofungidza kuti hazvangitira Botswana zvakaitika kumusha. Saka ndofungidzira kuti ndopakabva dambudziko rangu ipapo, ndomafungiro angu. Saka kubva pamakabatsirwa naProfeti Kudakwashe Jose hapasina dambudziko? Hapasisina dambudziko. Chedai kuona kuri kuti ndandauya nemukadzi nditori naye pano. Chedai ndandauya naye iye agona kungopupura zvaanoona, nokuti isusu kutaura chokwadi tadzokera kubva pakutanga kuroorana kwedu ini nomudzimai wangu. Makorokota. Saka mungade kudzowo kuti chii mhuri yeZimbabwe angava uyo nauyo ane dambudziko rakafanana nerakaminaro? Ndinoda kudza mhuri yeZimbabwe ndakamirira vamwe vose vane matambudziko akafanana neni kuti mukauya kuna Prophet Jose munobatsirika. Uyezve chandinoda kudza mhuri yeZimbabwe ndechekuti dai zvaikwanisika zvemagirlfriend vedu ngatisiyane nazvo, tinangane nemukadzi watinenge taroorana naye iyeye, because zvina matambudziko akawanda. Munogona kufa musingachanzwisani nomukadzi zvachose, kana kufa wamukadzi uri munhurume. Saka dambudziko idangu kudzosera mashure kuti mbijana taura kupedza zvangu, asi tingangoti makaita manguva yakareba sei dambudziko iri muinaro? Ndinovimba kuti zvakatanga 2011 kusvika 2023 izvozvi. Saka makore acharipo. Saka pesama musingadyi bota? Zviya zvikatiti bota unorya but hauzoryi uchifadza umwe wako. Ungangorya iwo zvekuti iwo uzvifadze kana kuti ungopedza shuku dzaunenge unadzo. Asi zvisiri zvekupedza, zviri zvokungoti unoita zvokutomanikidzira zvombo kuti dai zvadai. Asi kubva zvanonamatirwa naProfeti mufaro wapo handinotaura zvekunyema. Wada kutendai mukoma nenguva yenyu, baba nenguva yenyu yamatipa kunge tichitaura nemi tichisheyawo nemhuri yeZimbabwe nekuda kwedambudziko ramakasangana nawo. Zvinodaro zvichitodzidzisawo mumwe munhu izvezvizvi kuti no zvakadai hazviitwi, zvinokonzeresa matambudziko akadai. Bozi vamwe vanobhiliva mushure mekunge watoona mumwe munhu apinda muna taisirewa. Asi toda kutenda Mwari kuti Mwari wakuwanirai nyasha, madzokera futi pazvakare simba ranga muinaro muchiri jaya. Wada kutendai nenguva yenyu. Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wangu achikukomborerai nekuramba wachisa rudo pakati pemhuri yenyu nadzimai wenyu, murambe muchidanana. Tinokutendai, maita basa. Mhuri yeZimbabwe ndofunga mangonzwa baba vachitaurawo dambudziko ravo ravakasangana nawo. Sati kunoku paEaster ndofunga kana paine vari kuziva zviri kuitika kwazvitoizvi, ndofunga pane posta riripo. Next week kune conference iri kuitwa naProfeti Kudakwashe Jose. Kana uchida kune madambudziko aminawo, mune zvikukunetsai, uyai kuconference iri kuitwa next week musi wa16, 13, 14, 15 kusvika musi wa16 munhu wamwe anenge aripo. Ndifuna mukuona flyer pascreen apo ine 10 minutes ake kuprofetwa na